Mama, tuenda ku hotel today ka? I'm not sure. What? Kutamba hangu, my princess. Yes, today is finally the hotel day. Mama. Does your car want a holiday too? Yes, he likes hotels. Even his car wants room service. Mangwanani akanaka, Moyo family. Daddy! Then your car is officially part of the Moyo family. Looks like we'll need one more seat in the car. Saka tichaswima here ku hotel. Only if you promise kuteerera mami venyu. I promise, my car will swim too. Guess turi kuendepi? Ku hotel? Grand Zimbabwe Hotel. Hi, Daddy! Hotel yakatimirira. My car is ready. Bye, house. Tonana next week. Yes, my love. Are we close now, Mama? Takushika, my baby. Wow. Pakanaka? Welcome to our family weekend. Tinokugamuchirai pa Grand Zimbabwe Hotel. Maita basa. Daddy. This place yakakura. Enjoy every moment, mwanangu. Good evening. I have a reservation. Welcome to the Grand Zimbabwe. I see your booking right here. Here is your key. Enjoy your stay. Your room is 912. Enjoy your stay. Thank you. Can we see it now? Let's go. Wow, Daddy. Beautiful, isn't it? The children will remember this forever. How many floors does this hotel have? Many. Maybe you can count them. I like the big lift. Room 912. Room 912. Yes, ndio room yedu. Open it. Open it, Daddy. Here we go. Wow. Wow. This is our room? Yes, mwanaskana wangu. Welcome to your weekend. Mama, ndinoda this room. You're not sleeping alone. I want the big bed. Maita Basa, you're welcome, sir. Children, stay together. Okay, Mom. Mom, can we go swimming later? Of course, after we settle in. Nzara vedue, totangane lunch. Okay. Ndagaya, ngatimbona hotera before lunch. Yes, let's go. All right, everyone, shoes on. Let's go. Wow, this place is beautiful. Manje ukazolona zvakaita kuma garden. I want to see. Then let's go. Come on, tione kuti pari sei. Can we go to the pool? Handei mhuri yekwaMoyo. Yay! Is the pool this way? Yes. Paseri apo. Wow! Look, Mommy! Beautiful, isn't it? Ndakuudzai. Can we swim now? Not yet, sweetheart. I want to swim too. Munodzoka after lunch. Okay. Can I have a juice? Of course. Grace, What? tasi atavhara curtains. I don't think so. Maybe housekeeping moved it.
Maybe... Asi, why would they put it here? What's wrong, Daddy? Nothing, sweetheart. I have 2. Hunza kuno. Tauya netoy 1. Godfrey? Sara nevana. Why? Pane zvandiri kutarisa. Izvi zvinoshamisa. What is it? The tap. I think pane apinda muno. The toy. Godfrey, The toy. where is it? Hapana munhu apa. Then where did it go? Daddy, angara apo murume wacho. Murume upi? Murume uyo. Iki ndepi? Handizivi. Wawana painoshanda here? Ndinofunga kuti ndapawana. Yanyatsokwana. Saka key ndeyani? Grace, Chi, munei? mune tsamba muno. Yakanyorwa kuti kudii? Pangonzi, don't trust room 912. Ndiani akanyora izvi? Handizivi. Asi pane date pano. 2016. Tichiweshe. Ndiani uyu? Handizivi. Uyu ndiye Tichiweshe wacho. Unomuziva here? Handisati ndambomuona. Grace, Tichiweshe ndiye akapedzera kugara mu912 muna 2016. Makore ese aya? Zvino ndosaka ndiri kushamisika kuti sei foto yake yakavigwa muno. Wawana chinhu here? Hapana chiri kubuda. Zita racho riri kuita sekunge harisisipo. Pane zvawawana? Hongu, tarisa. Ndiyo hotera yedu here? Hongu, asi tarisa izvi. Chi? Iyi key yakafanana nei? I'm now afraid. Toita sei Godfrey? Mira ndinobvunza vashandi vepano pahotera. Ndiri kuda kubvunza nezvemunhu ainzi Tichiweshe. Tichiweshe? Tichiweshe. Makanzwa zita iri kupi? Ndinomuziva. Munomuziva? Tichiweshe akagara pano makore apfuura. Muna 2016? Hongu. Ko ari kupi this Tichiweshe guy? Handizivi kuti ndingataure sei, asi mushure meusiku ihwohwo haana kuzodzoka. Haana kuzodzoka kupi? Muroom 912. Ndiri kuda kuziva kuti Tichiweshe aive ani uye aive neukama hwei nehotera ino? Tichiweshe aive mushandi wepano. Mushandi? Hongu. Aishanda pano makore mazhinji apfuura. Aishandepi? Aishandepi? Aishanda muhotel maintenance. Maintenance? Aiva nebasa rekugadzirisa marooms nezvimwe zvemuhotera. Mama, Daddy vari kupi? Vaenda kureception, Daddy. Vari kudzoka here? Hongu, mwana wangu. Saka Tichiweshe ndiye aibata basa rekugadzirisa makamuri? Hongu. Aiwanzoshanda muroom 912 here? Room 912 yaive imwe yemakamuri aiziva zvikuru. Munoziva key here? Makaiwana kupi? Muroom 912.
Mama, Zimbabwe is beautiful wena. All these trees. Yakanaka zvekuti nyika yedu. God bless Zimbabwe. Amen. Daddy varipi? Baba vachadzoka manje. Ndiri kuda kuona Daddy. Vachauya. Ngativamirirei. Hongu, ngativamirirei. Munoziva kii here? Iyi haisi kii yatinoshandisa mazuva ano. Saka ndenguva yekare? Hongu, yaiva yekare system yemarooms. Saka kii yaive yani? Kana ndichirangarira zvakanaka, yaive imwe yemakii aishandiswa natichi weshe. Tichi weshe. Daddy, manga muripi? Ndanga nchibvunza munhu wepahotera zvimwe zvinhu. Zvese zvakanaka here? Hongu, zvese zvakanaka. Zvinhu zvese bho here? Hongu, ndangobvunza zvimwe zvinhu zvehotera. Uri kuita sekunge pane chiri kukunetsa. Hapana, tichazotaura babes. Tinokutendai zvikuru, vachiweshe. Always a pleasure. Tinodzoka zvekare. Ronga imwe event svondo rinouya. Ndinoda kuti zvinhu zvese zvigadziriswe zvakanaka. Uye musakanganwe kukoka vana vemamwe maorphanage. Zvakanaka. Ndizivise kana zvese zvagadzirwa. Hongu, ndazvinzwa. Rongai nzvimbo yacho zvakanaka uye mugadzirire vana chikafu nezvinhu zvekushandisa kuchikoro. Uye ndoda kuti zvinhu zvese zvigadzirwe nenguva. Zvakanaka. Ndichasvika. Tea. Ndibatsirei kunzwisisa zvakanyorwa apa. Tichi weshe ndiye akanga akanyoreswa semuenzi wekupedzisira werume. Akagara kwenguva yakareba kudaro? Hongu, akagara kwenguva yakati rebei. Zvakanaka. Mangwanani ndizivise kuti zvese zvagadzirika. Pane chimwe chinhu chandarangarira. Chii? Tichi weshe aive nemukoma wake aiuya kuzomuona nguva nenguva. Mukoma wake? Hongu. Hongu, ndatarisa mafigures acho. Endererai mberi sezvatakaronga. Ndizivise kana zvapera. Zvakanaka, ndafara kuti mauya. Ndinokutendai vachiweshe. Ticharonga zvimwe zvese mangwana. Mukoma wati Chiweshe vainzi ani? Stephen Chiweshe. Stephen Chiweshe? Hongu, ndozvazviri mumarekodhi edu ekare. Hello? Hongu, ndichazviita. Tichazotaura mangwana. Imba iyi yakabhadharwa kwenguva yakareba kudaro? Hongu, mari yacho yaibhadharwa nguva dzose. Natiti Chiweshe? Kwete, mari yacho yaibhadharwa nemumwe munhu. Ndiani? Stephen Chiweshe. Hongu, ndichange ndiripo. Fonera ku Grand Zimbabwe Hotel. Ndinoda kuti mundibhukire room 912. Okay, noted, Vachiweshe. Unfortunately, mune mhuri irimo mu 9112. Hongu. Room 912. Ndiani ari kugara imomo? Moyo. Ndinoziva munhu uyu. I definitely know this Moyo guy.
was clean, but something waits there between the sea. Grace, rongedza zvinhu. Takuenda kumba. Kuenda kupi? Chii chaitika? Ndichakutsanangurira kumba. Pari zvino ndinongoda kuti tibude pano. Aiwa. Ndiani akamupa key? Toibuda sei? Daddy, ina handidi kuenda. Nena handidi. Vanangu, hatichadiwa muno. Godfrey, vana vanga vachifara. Chii chaitika? Godfrey, please ndiudze kuti chii chaitika. Kwete pano. Kana tave kumba tichataura. Madziro ane nzeve aya. Okay kwacho. Ndiani akaita kuti 912 izova open to the public? Handizivi manager. Ndatoshamisikawo kuona munhu obvunza zvizhinji. Godfrey, chii chawaona ikoko? Vana ngavatange vaenda panze. Matipa, Munashe, Ma. endai mumba. Asi mami. Budai muno. Chinditaurira. Grace, ndaona zvandichisa. Chiiko nai? Handizivi kuti ndiani akasiya zvinhu imomo. Zvinhu zvipi? You are scared? No, handisi Grace. Saka chii chaizvo? Zvandaona ka, ameno, but... It's scary. Whatever you saw, should we inform the police? Kwete pari zvino. Why? Kwawazviona siya zviriko. It's no longer our problem. Pane zvaitika, atori mawani chaiwo. Tinofanira kugadzirisa nyaya iyi before anyone else hears of this. No. Zvakanaka. Room 912. Room 912. Some